Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, join subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu agara uri mugaro wepanapa aiwaka, ndongokutenda nekukurumidza kubhadhara rent. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje yabuda panews 24 zvikanzi zvezig zvamboramba, vambozama zvavo vakomana vakaedza kukiyakiya, but dai vanga vari vamwe vambouya kunoku kuSouth Africa, tataura navo, votaura nesu, tombovapa mvumo, voshandisa zvavo rand. Zvinenge zvitori nani pane kuti varamba vachishandisa ZIG riri backed by goridhe, but goridhe racho hanzi hakusisina futi, zviri kutonetsa pakashata. Ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje ndo mabasa eZANU-PF. Sezvamunoziva panapa tinofamba nedingirira rekuti umbowo, da kuti ndikuratidzei umbowo hwandinawo zvamanje maita sei muzvionera, but ndisati ndasvika pakuratidzai umbowo, ndiri kuti kana une bhisimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo, toita sei todzifambira handitika. And then ndine mashoko ari kubva kuna Owen ari kutaura iye kuti zvanyore kuregister company muSouth Africa, womva wavhura an FNB bank account. Whether uri muSouth Africa, whether uri diaspora, chero as long ungori nepassport chete, as long une passport, bata Owen panamba idzo dziri pascreen idzo. Wotaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Oli, vataura kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje. Right, nyaya yangu ndo iyo iri apo. News 24 zvikanzi with Zimbabwe's latest attempt to relaunch a homegrown currency failing fast after the gold-backed ZIG lost almost 100%. And they lost almost 100% of its value in just 7 months. ZIG iri kunzi yato kuma 80 something, almost 100% pa 7 months chete. Ndakambotaura papa kuti mufesi uyu anenge achitokubhaizai, vaida kungobvisa mazero, but zvamanje tato almost ku 100%. Takuchienda futi kuma trillion kuya ndo kwatiri kuenda zvamanje. Zvikanzi it might be time for SA's north neighbor to consider adopting the rand. Yanguva yekuti katafana ungoita sei ngopetawo muswe toti akomana kochimboti paiwo karandiri chite sei tishandise. Ndo nyaya yandiri kufamba nayo, ende pazenge pakuita macomments akasiyana sezvamunoziva kuti vanhu vacho ivavo vanenge vachitoda zvekutodaro. Zvikanzi Zimbabwe should just surrender and run under SA administration. Havenoti munoti chiine comment section anzika ngavangosiyana nazvo zvavakomanawa, zvikozi zvamanje vari kunzi aiwaka vakonewa, havachazvigone. Hamenoti iwo unoti chiinazvo. Proposal yauya yekuti ko tikambomhanya zvedu nerand tofamba naro, pamwe rinogona kutiitira zviri nani pane kuti tirambe tichingobirana mari, tichitsotsana mari. Amen nokuti unoti chii. Isa comment mucomment section wotaura mafungiro ako. But ZIG zvamanje riri kunzi riri kuzvambuka zvisingaita handitika. Pane post yandaona yaiswa naadvocate Mahere Makuseni vachitaura izvo kuti ngatichitenderanai kuti ZIG radonha uyezve harina simba. Ngatikawirirana ipapo tinenge tawirirana. Saka vakomana veZANU-PF munovaziva, vanhu vane nharo, vanhu vasingafunge, vanoda kungoramba vachiita sei vachiti rine power iro risisina power. Mutengo wegoridhe uri kukwira,
iro rikuita sei riri kudonha. Saka kana zvichinzi baked, makanzwa mukomana achitaura zvikanzi tinombotora goridhe rariye tonoritengesa. Ndo mabasa avo vanhu veZanu PF. Ndo nyaya yanga ndinayo zvamanje manje. Ndingokuratidzai wangu kuti zvamanje manje pane kaproposal kabva paJoza kuti tingoshandisawo tingoshandisa rand. Amen kuti munoti chinazvo. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngasangane muvideo rinotera.